Dem Kufa Mbare, Zikano Masasi, and Kuff Dem Kufa Kana Kufenda, Urungwere. Yeah. Selling killer, do I deny us? I don't want to wonder one. The bonus will wait because we got out on my streets. Yes, sir. But he has that truth who said, I go to Sufamba say. But the first photo Tanatambu, what is another Urungwere? As I said, Dem say. I will them say. Same always. As I said, I mean, does it? Our partner to watch into a judge at Tiripo. Yeah, first of all, Tanambu Funza. I mean, South Africa, but Magapes, I don't know it's over. Spanish, I take Gaffa is going to first it's all about punishment duty, just duty, Tishambazi, Kwan, you see. Fungi, that couple karma. Kunisana kunoni kwa mupe mnozi. But punish him was what talk us out as could disclose information. And fungi kunisana katika adnonetsana as such, but it's something that punish zakayitika already. But andisi ready zvangu kuti ndi expose nyaya iyoyo. Why? For my reasons, nema reasons wangu maize. Ndoza zvakanakira kusataura nyaya iyo ndoza zvakanakira. Maize mwangu. Saka gaita pe nyaya yekusouth. Tongo ngandibese yakadaro. Iyi nyaya yekusouth wacho wakuda kuitaura but yakaitika between you and that. Imi munenguzi ndimadonibvunza question. Imi makazvinzwa sinzi. Atangonzwa chinsele kila meno pane kanoisa kamboitika ku Africa. Nani? Inango nansiri kushuwa kuti ndiyani. Pandangonzwa kuti pane zvakaiti. Nani ndandakanetsana ku South Africa ndakanda nani? South Africa ndakanda nani? Asikine. Kine but kina ya. Saka pane zvimwe zvekuti hanzi zvimwe zvibvunzwe. Waiza because inyaya yakataurika. Segossip ya. But you pakazoya mu story that complex dance like killer team. Ndikutanga watanga uchira mutopita pa stage kuti zvaifamba sei saboti date. Kina ndiye perform time inzo. Waita zvinaro kazoda ora zatayi waina nditwe iyoyo. Vanojambira nekuseri kwe stage. Watanga kupisana na Kina. Mayazo zvamsa sei kubebe. Chi? Pepe zvakatika pepe. To my surprise, and all of a sudden, in the Ghetto, we 2:15. Then I was there by 2. In the Mira, about 10 minutes. To attend Trapinam Cat and Tyre, those times Zakwana. The next thing, Pakatanga Guta Macquarie was over Panama camp Antro Rajablot. Do one or Atamaday. I'll see you. I was looking at blood. Natayo. He gonna mount on Daru. In any put a dance in the one you go, but it's like data emotional, data yes, and the music. And they were not dog me screening. You know what's about more in the and each cake could in the fighting. My among by any means, that's why I want to step. Ndakatonati azvoti natazonetsana nawo ndatotamba nofight yakaipa madinga napasa weze mwangu ndakadhabhura kuti ini chandoda ndaperforma kaini andoziva so right now hapana need yekuti inini ndimbotanga ndambopinda nemwe fight waziva that's why ndakabva ndamhanya fast ino ndajamba kunopinda nekuseri ndabva ndajambira pastage ane still ndakonga ndapastage the next thing ini hangu andambofungidzira kuti vakachengetera chihondo chigame chakarongwa andana that's why kuna ndaivharidzirwa pa steps then uyu ari pa stage futi uyu ndiri airiziya po ndakazonozvishamisika tikunochinjana maiki takachinjana like aida tichinjana takachinjana pekutora makatanga muchiwirirana po it's like tisinganatsowirirana kunzi kuwirirana it's like handakwanisa kuzviramba ndika kuti ndo zvaari kuda iyi andoona semunhu woti handisina kulodha magodo mubhaketi ndine love mumabhrakets ane saka ndakaita yaari kuda kuita but ndakazoona kuti ona uyu munhu kauyu aperforma kudhara akapedza andika ini yangu nguva yangu iri naisingo yekuti tichinjani zvinobva tadaro tochinjana 1 2 andika but iwe chiregedza kuti iwoka panguva yangu ka
one wadondiimbisa 4 lines handika kechi2 wobva watiwo panguva yangu inini wada kutanga uda kupedza time yangu yeseka uchiita iyoyo yekuti uda kuchinjana nini yeti inini ndauya kuzoshokesa ndinini masungu akawanda ekuti ekuperforma aiza mudari apa munawirirana zvese atombowirirana tatonetsana saka ini for the fact yekuti takanetsanirana kujoza nika ndo fact yakata kuti inini paakati ngatichinjanika akuti kuti awe munhu kauyu brain yake it's like ari kuti haisi danger it's like ndakazvitora sekuti isori yaari kutoita iyoyo so inini semunhu akabva kune vanhu semunhu anoziva kunamata anosvikawo mwari anenge ane one love nevamwe ndakaona kuti aiwa ari right for the sake of izvozvo that's why ndakatolerata iyoyo but ndakazoona kuti uyu munhu kauyu maitiro ari kuita ka ndeutange pamwe akundishandisira adashandisira zanje but ndakazoti right this is my time maita bongomo thank you respect we love you amazing iye akazvibuka iye akatanza this is not your time it's Zimdancehall time ndakati aiwa ini handisiwe Zimdancer ini ndiwe dancer ndiwe dream cream dancer not Zimdancer weza mwangu saka unotozoona kuti zvinhu zvacho ndakatozoona kuti aiwa tapinda mune zvinhu zvakaroko vanhu vakarangana which means kuti iye aida kudaidza lot andiya pastage futi anowana then apa inguva yako then the next thing inini ndini ndaizoita se ndindaizobva ndisina performance yangu yandaita but ndaperformiswa naiye but iye ngaperforma nguva yake one atoimba manhamba malast piece zvatinoziva kuti mukoma playlist yayo toiziva yese toziva manhamba anotopedzerwa kurova mapepe kwazinga wakumupisa zvokuti akaita kunga chachema akapepa ndisinamudzikisira andomupisa ndakamuti chimda ndakataura masasa ako ndakataura chokwadi ona inini indokuonesa chokwadi kuti ona mwangu love neni iweyo boza akatobva pastage yakabatiranwa right ndakataura kuti love neni hauna handozira munhu mamudhibda kuti yese iri kutyapa paizinuyema handikaza mwangu pane iri kunyangirwa ende ari kutsoma bhoya yake kuti bhoya yangu handika saka inini is like with all respect that's why ndakati mukoma ndokurespect hai handika misimbari handika ndakatodaidza toti misimbari but hazviro kuti inini ndosaluta handasabhukwa ndosaluta kumbari because mbari hakuzungumusha kuti kunonzi hanzi mbari ina mistiningi inani kuti anokwanisa kukomanda kumisa ngero zeoni muhistory asina zvamboitika ende iye athingi aida kuzama-zama zvinhu zvingaita se singaitike maiza mudara ini handa kumupisa munhu its like ndakamutsiura mune zvakanaka potanga ndakatanga ndatenda kuti maita bho mukoma pachikuru kuti amukoma tikazova ti ibvaibvaibvai but mukoma maita basa now this is my time let me do music handika ini ndikuti music iye ari kunditi this is not your time time yangu ndeyezimdanso ko adi kuti time yake yakadza iyo ready for kina nguva yake yakapedza vanhu vachibuda mubhozi ndationa vanhu vachibuda mubhawa achiimba handiona ine ndakautinesa over hundreds of people vandakaona nemaziso angu kuti vanhu vari kubuda iye achiimba handiona uchimunzi kuti uyu munhu ane vanhu vakawanda vabho handi saka vanhu vakutodhinwa vari kuendaka pesa ndatoona kuti dhanzi ichasara isina munhu but inini aizvitirei because iye anga apedza kuimba yange yateme yako atakati sabotage but it's like they want to try to manage what they cannot manage. They're trying to fight what they cannot fight. Antonzo vachifunga kuti pamwe vakajoina maforces achifunga kuti usabhuku wake boss kunzi Mr. Mbare usabhuku wakapanana ku ameno kwa wakapanana kwekwe but I don't remember pane munhu akagadzwa akanzi akapiwa chigaro right andoza mwangu saka munhu wekuti futi samwe aifunga kuti Mr. Mbare wake uyo andika uchaita kuti inini achakonzeresa kuti inini ndibva ndatadza kuti ase kuti ndiimbe panguva yangu ndibva ndatadza kuti ase performa mune zvakanaka because anenge achiti iye ndiye ari kundimisa samistichi Mr. Mbare sezviti tiri kumbari saka ini pambare ndiri pahomu kutopfuura iye anoziva saka makatocreata beef because the next day no
akazoburiswa dhisi naiye ka naiye chakuzonza selekila dhisi rakutotenderera mastreets right ibhifu rakatocreatwa maya ndopamafanobva maona concept yese kuti maya uyu munhu kauyu munhu akapedzera kunonzwa takapedzera kunonzwa manhamba ake kumangandoro nemusombo 2017 ndichibva nobudiso analog the streets ake ndio akatotanga